bo safana tauperekedze munasara kuti ndiperekedze upaunozoti ndakudzokera nozoti kuwanga wanzi nani handi ndizoka exactly bolje baza mu plaza uri mu kuza sinoza baza ku waza muperekedze mu wazere anokuvunza tambo adzoka boys wotani watera zviripo vanhu vanofana kuti wotani tikwevose vamwe vaku isuri kubasika kufanya unogara wega waiza sinongotarana kuti yonika kujambo sadana mamita sei boys hapana ka aruzijambo sadana anakwana mamuregirira kati amuregirira ipo jumping ipo unesa maita vanhu havasi kutambudza munhu wakugadzika pasi ano skiri inonibowa ainobowa kuti makawana unofana mbotambidzawo waiza muchimwa uchigadzika pasi munhu waunogara wachitambidza nokutambidzawo ipo boys ndikushaya zvandikutoraza basi aiwa zviripo zafanana kana munhu achitaura zvinhu zvinoshanda sache chinotariswa zviroti ndiani kuziva kunozowanika kana mataura zvinhu zvachona first pasina kutaurika china hapana anomboziva inyembere mani vanhu vanonga vazoshandisa kuziva vakopera umwanu chatomenda neyokubasa vanhu vekuti ivavo ndosaka usina pasina chaanoziva vachiziva izvozvo chete auziri ane filosofi handizvira mana iwe unotifembere zvaurikufunga azviiti watotaura tatozivo zvaufunga boli zvakuti chi atototsingira zvavari kutaura kamablango kuti chi kuti zvechokwadi zvechokwadi chete ndiwezere oh mablango mani auziri tikutaura zvatikuta azviri ndizvo mani tozozatataura ndizvo akachitaura uyakurudzo kudza zvataura nyaberi mablango hapana ndizvo kana tataura ndizvozvo iyo saka kana uyu manje asi wrong munhu kuti afana kubva agadzira izvozvo anoise handi wafungwa zvowabva kutaura ukata zvozvitaura kana zviri zvezhuwa ndazvizokuza ndizokaonza podinji iyo bcause mabhula angada kuti anzwisise kuti atonzwisisa kuti vanhu wadaro here handizvi wakadare iye pamwe zvichabvunzwa after 2 weeks saka ukana watodaro haunacho vozi vanhu vanenge vafungwa kuti uri benzi ati philosophy unokoizi kuti pfungwa dziri pamwe chete masoona here boys handiti munhu ari panapa asi anotopenga vanoziva zvavane but unozivaisi hatipenge takapenga ndomalevhel isachilinga chese ari kupenga takamutaurira zvafanana ndi wedu uyu akaenda wangudo wanguda wako ndio kuda pakaita sekuda anoizere kuti isheya yake anoize afanira kumendera pano misati tsikaziya mana ndizvo kana uchiti isheya yake uda kutaura chi panzvimbo pake panzvimbo pake chipaita se ndo paafanira ngomiririra hapana aifanira kuenda ipapo handizvo here asi pana aifanira kuenda iye ndiyewo ipapo handizvo here asi zvinorwadza handizvo ayo nyatsoexplaina manje hapana munhu anofanira kunzi pamhosva handiakumama but pakudya maranga asipo handizvo here ukaita munyama unongenyeye kusagona kutaura hauziri kana munyama yekuti wazoona vanhu vakaita zvinhu but vanhu vakaita zvinhu havana kuwanikakangoita munyama mawana anosara emunhu akaona ndizvo kanangoita munyama kufanana nemunhu akaita zvinhu mahobha ubirwe mangwana usvika iwe usina na scratch waziri you have to fight ufanira kuti vai kushandisira chii kuti iwechi zviri zotenge iwe wakafaita kuti aona ubirwa ukati ndakawanda wakagona vanga dangerous maobho chi maobho munhu mira dambonza kuti maobho chi maobho chi kana uchiti maobho pane neighborhood muchengeto yezvinhu zvisiri zvake iye ari pabasa security yekuti afanenge akangozviti kuzvitangisa ndizvo afana mahobho akarara kuseti anozere pabasa kufuka kagumbezi anozere zviri mbavha zvedu muzeti akafa gumbezi kusati kutomusiya kuzoti akuzoti haana zvinhu zvine mari ndizvo amana ndikutira tikugoneka zvinhu pasina madoa kumakisa ndizoka handitipe murisachi vanhu vakuru nyangwe ndakumberi ani makambozviona boys ndakambozvigonezvo kuturukana ne ambopesana nemunhu esamoresa hazviite vimagiriba chonudedza asati auya anatondoona nyebere mablango nyebere
hapana Hapa straight straight. Pota hapana da kuze mablango batsira na unyatsona kuti iwe anobatsirika because chi arwadzwe zvekuti arwadzwe padarwadzwe handoweze ndozvinongoitwa inini damba kuti mwari sunungura nemablango ndakamfura tasabudise mari akutona advantage yekusunga mari ndio muna mato mukuru wandazoisa tusunga mari ngomonditisoka aiwa handitorina mari yacho Waiti vanhu vasapiwa mari. ndakamfura kuti kuno nechipokironi akutonyima nemunhu Ndipika vanhu vacho. ona kunyima nemunhu wakamudza Ndipika vanhu vacho. ndakazvitaurira ndachotamba Vamudhara. Womutaurira zvedu asunge mari. Saka ndabvaita mupuriso mari. saka pozi maitozati haudzwe pozi kuna ndatotamba tatozata zvitauro ndazonikushuka mana mablango andetotamba Iwe waiseka. Aida tunamuona Waiseka iwe. kaona chiti chigai Wavarakaneni. Usingatoziva kuti Aikugadzira zviri green. kutokusungisawo futi iwewe. asi majokusile mablango ndaitamba iwe Waitomusungisa uchita adatuseka akasiri majokisiko waitotaura zvinhu. akutengezvoshanda aona rasa akutengezvoshanda chinyima inini papoa Good advice. Ndandati ndimwe Good ngweri. advice. ayepetika Aibo. afana tika nemwe munhu akamaka inini tikufana dzimape mari chichiitwa nemwe munhu kweti nini handikuzvionera Wakati vanhu. iwo wakati vanhu ngasapiwe kauri apa inini ndiripoka pavanhu vacho nopanda panotilekapa isi Unopenga. sandaitapa andizwera mani But unoziva wati chiwe tobvunza mulamula kuti makagara necho Nengweri. Zisingwere, zisingwere hwezi. Zisingwere hwezi zizingagara. Zarongori nefoni. Ausingwere iwe mbani. Amana nefoni. So ungwere kwaiti. Ngwere honorable Matsangura kansere nini honorable zikanwa na simtete. Munadare kupitirisa chinini. Ndikuko zvakobati unengongwere. Official. ukuti chikweyo laifatirama ndiyo aadzire vanhu vasikaigoni maizira mana eka isusu Yakaona. andasita panapa safana vadhesi akaenda kuchikoro hazvinoti vakapasa vamwe vakapasa especially kusaidhire kupasa inini vakapasa ndivava vanika chizonoti vanhu vakapasa isi vari kuenda kupi havana chikoro vanoda kutambira musiriti saka takakomborerwa tine vabereki yokuti havasi kubvunza kuti kuzvi kuti pei nhasi Atinacho wakadzidza. Ah, nhasi wataura zvinhu izvi. oshungo ukuti chikomola Tinacho uyu yakafunda uyu hayi wewe educated this guy. Matsangura. But you should be a prominent businessman. Why you are neglecting yourself into? He's a prominent businessman. He's a prominent business. Yeah? Toyota. Okay. Toyota. We can see. mati ukuti chiwe kuna narongo asingabvumira rongo ani aiwa tino mazita manheru mani maizere samaki onzi kudonzi noziya usati kusazi waziya munhu anenge ari rongo aika haafaniri kuramba nyambera mana kugadzisika inini ndakataura zvinhu zvokuti ndataura hazvinoti ndiri mugaya auzerewe ndofanira kuzogadziswa kunzi aiwa utauro chidaro kana uchida kutaura so unotobva wati so kugadzisa munhu kunoitwa unyavere pikazi ndozva zvinoitwa inini handii ndiri murasta boys but muhati mangu makamuonere kuti mado arwadzi kana muoneke Ah, ndakazviona. mamunoziva Ndakazviona. iye Madu. ine ndakabva ndati boys kona ndionewo kuzvi kudaro vanozoti Wadziwa cheko hapana. totosikaziye inini ndivhura kuboysire kumakisa zvokudaro audaro Masi ukataura ndimati madu avaya Varamado. Urasani ndiri mudharo areas ine wese. Me are rules iso territory mbana unoziya kai. unoziyasadakiyona napoda kuti ndada kupfurira ausere ndada kuoza ndada kuuda aiva ndachingwa ndimwini ndone 5 nomunota zvinhu zvangu mabebe atozoti hamadu Vana me are rules from day to day.
Right now I'm going to walk 2 kilometers to go to my house today. I walk 2 kilometers. And you rule. Yeah, Ru, Mbare. How you Mbare Ru? Mbare Ru. Mari vanochicha uri kuti kete kete apo. Aya kuti kete kete zvokudaro. Aiwa uya nemogo yacho kuno. Mogo inonzi kete kete kudaro. Aiwa. Mogo inoita ngokubatidza nikibhabhu. Wati? Wati? Kwenda. Mira posi notabata anza chinda kuuja ule. Ino ufafanya kuyochinda. Ndo nongoshitoro. Ziva. Boys andizivira agone kuti ndikutira zvatauro kuti. Aiwa atero zvatauro. Ashorwe. Ashorwe. Waza rasere. Ashorwe. Ndiyabele maiye kwenzani maplango. Andizo. Ngamshorwe kuti ndi uyu. Andi azisirizoka. Ndani kwe? Murambira boss chi. Your advice yo ingashande kwandiri sei iwe wakatadza kubudira nayo. Godano washa manje. So pasi ushanda. Mira, Mad Minox imefeza. Yeah, God, you're watching. We are there with Mad Minox. You say I don't feature on Mad Minox videos. I'm there for Mad Minox videos. Mr. Godo, you are there. Do watch me. I stay in Bari. Watch these videos, nice and clear. We are there for Mad Minox and all those guys. We are there for this video. Keep on watching. Mado. Dzoka uno. Hachiko Mado. Wawenda kwa Saturn. Hatina chinhu chamani. Takabira navo mablaku vanoti vanoziva ndinonziwo mati bolinja tori kuzipa kuorada madhibhazi tipari mamadi vaya aizi amapakurembora sipi ukaya kuswera mungwa ndati uya kuswera isacheruke zvinhu nifana umwomwo nyembele mana ndizoswera mungwana aya uya on Saturday ndokutengera madrinks ayo wenza bia rangu ona Morris hapana wapedza bia rangu pedzai ndoti mawana apere but pane mukadzi ari kuyaka mangwana na 12 ndofana tsvaka kongo dasi kongo dasi yei zoti munhu paanoenda anoita kuti iyo asikazoiti afambiro pane mukadzi ada kukuona mangwana ari kuya na 12 masikati inenge fana kugeza mana unogara watokutamakisa kwira tize kuti unogara wakagadzirira wakaramba kudyira eka chimuka chiprepare apa ndigogo kavari kuya zvoti kudhara here kudhara vakabudisa gauro saka pangoda munhu kuti hamakisa gogo anoda munhu anotaura rakatarisa vakakutsiura futi ka anozere ona vakanoti kutsikitsira dai so vanotoziva kuti ari kungonyeba anozere mabhebhi nango chinyeba chikoze kuti wakamutarisa chichi achazongoti chowari awazere zvinongoti walove dai so amanda kuwa raundi ini bomado shudu mangwana uri kuya mangwana na 12 padini nasei pedza kabhia rako rango aiyo handikwanisa handina pedza bhia shapedza iwao. That my old husband was lying to my but I have never think
Watichikomola. There's one lady who came into our work. Mangwana bori kuya unokushita aya mangana. Unokushita aya mangana. Miripiri. Ayanda boys, ayanda ndio zamtanga majita. Ndakanda jikasadza. Ndati aya 4 angu. Ini awo awuzunguthi kuyinini angu nini. Or it's edu. Tese tikale 10 5 Ana mukuzizwa kama blanco 10 5 mumagoni Saka uyaka by 12 mangwana maskati. Togarira mene nekechira. ndabuda America, Canada. chindionewo This is Canada, America. You. mapla kutanda kwendawo Ibo sharp. aunomakise Tomorrow, see Canada. What Canada promised you? Promised you Canada. Is there ngambotolo kachirungu is your president. amana ngambotolo Kuko kachirungu bati. Kutsara chirungu nani zo. ake pana baka uti obviously unoita Balling for something. Madobo. maplangu andizo Chimotaura yeah kachirungu. major tinene this week we are expecting we are flying in na Bolinja tanyanyirwa saka tana chichemo chedu major auende unezinopa mystery Yeah. Abo. No foreign measure. Fair. And No money. foreign measure. Measure. No foreign. You are not going to fly. ayende positive uzachi chipeda ngotuma Eka. base mama chipeda ngotuma katuza hapana kwa Uyakatunga azuku. base base nyango ukona Wati chikwe. afana sapa ngozi Well, they're stopping rubbish, you know. Stupid. imese muri wapfana kuye watadzura papi ufana bwapindira naso chitawo chete chete saka akarwadziwa aripo kana uchaenda saka tataura kakutembera zesa achaenda iyo mati anoita zvinoterera Hanza uchaendera. ega chiko mundotaitese achaenda Anoenda kuti. iye kafa tomboenda odzoka apa chotoenda andakuedeso ukazvirambe zvotata uchaenda nyebere mana Canada. Ebo. You like to go in Canada? Canada Canada is a good country. You want Abo. to go to Canada? mati wana chirori kura chirori asi ngochiziya ona isisina inoita kuti tifana kubata time dzawataura kuti tinoda kuti timagai nyebere ndakuenda Ebo. ndakueso round nakomana ndaenda time dzaita sei Zakukwana. kwana saka ndosvika kwandida sei kwandikuenda sei zvinofanira kuti handitadza kusvika kunyebere uyo achaenda bosi Anondo. azorambereko kaoramba kudzoka kuno Uri kutaura kuti passport yake yashaikwa kumablanco. But